Saka uri kuona kuti Zanu haisi pati yekuti iwe unongoteerera zvavanenge vachitaura zviri opposite pane zvavanoita. Otherwise zvavanenge vachitotaura iwe ukateerera, kana kuti ndonzwa panha vachitaura vachiti president akati zvakati, don't listen to what he says because it's totally different zvinoitika pane kana vari closed doors. Vanhu vaya havasi vanhu vekuti unodhila navo uchironga chinhu. And what people don't realize is Zanu PF yakafanana nemafia. Kumafia iwo vane policy yekuti hapana munhu anofanira kuve part of mafia asina basa. Iwo ukatadza kuuya nemari kana kuti ukatadza kuita task yavakupa vanokuurayira izvozvo. Kana kuti iwo ukatanga kuuya nemari yakawanda vanotanga kuaccuse kuti iwo uri kuda kuita take over kuve mafia boss. Vanokuurayira futi izvozvo. Handiwaona. Saka unenge uri nomwe. Saka Zanu kubvira kudhara nayo zvese zvainzi president vati Zabobha vaita sei mwana wamai, hakuna zvinhu zvakadaro kuZanu PF. Ndo matactics anenge achiitwa aya. Hakuna bhomba rakambotewa, hakuna kana munhu anenge achida kuurayiwa. Yese information iri kubuda iya Zanu ndoiziya in and out. Hakuna zvakadaro. Saka vanhu vekuti takadhila nawo kubvira kudhara. Ende maparents edu kaive part of Zanu PF takakurira tichibhadhariswa mamembership kakuzasi. Takakurira kumusha uko. Tichienda kumarali kuma80s hapana munhu aiva asina kadhi rezanu. Vanhu vachingorohwa vachingotyisidzirwa hazvina kutanga nhasi. But anyway tichazonyatsoti kana paine chamunoda kubvunza munongondiudza, kana kuti paine anytime yamunoda kuti tizotaura munondiudza, ndichaudza machinde munomo anonyatsoziya. Havasi vanhu vanonyanya kutaura but vane information yakapenga manje vanhu ivava vanotoziya.